kufamba nechimuti Zimbabwe muri kuzvinzwira zviri pachena kuti nefenyuro iri kupfapfaidza kuita kufamba nebhora kuita kutindimura kuita kutsudzura dzati kuita kupashakora asi ndingada kutaura panguva ino muri yeZimbabwe ndiri kufamba ndiri pasi pamuzukuru wasekuru mwana wekubereka wekudimba Zimbabwe zvandiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba kana ndichiti akasimba ndinoreva kuti akasimba chikonzero akasimba saka zvakasimba ndinoti akasimba wenedu maponya mapinda emuzukuru wasekuru mazwengerera ndinazwengerera indakagara matenderera papa Isabella ndakagara wani ndakakudzai kana muchitaura nezvangu kuZimbabwe vaudze kuti muri kuona munya repakanyemba border post alongside munya repagogwe keda munhu akatsuka kuti si rikiti vo ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti vo nasi chipiri chinotapira 12 September 2023 makabatireko muri yeZimbabwe ichokwadi muri yeZimbabwe rikativuka pashakwa richiti makadiko mangwanani matima newose yenyika ino ndinoziva kuti muri yeZimbabwe makabata chimoti makati makufambidzana nesu chikonzero ndimaterere vayo ndeminefekiro yacho kusvikira pazoiswa simba guru rekuti nefekiro yakashivedzera kutizo the whole nation on one session ichokwadi muri yeZimbabwe rega ndipe simba nichitizo nyaya dzandinadzo panguva ino muri yeZimbabwe ndati ndakagukuchira manza muzukuru wasekuru achireva handiona ndichifamba nedivi svika ndichiko naye sekuru ndikati bhegi rangu kana kuti nhava ino zviri kureva yakazara gokwa zvekare kokweta 7 days mutumbi wechitunha uri pamba pevanhu kana kubudisa mweya wokuratidza kuti wakanganisika nikupisa kuri kuita zuva iri kofini pachayo iri kubuda izwi rekuti hapana kwamunoenda neni ingaone makandiona ndakapondwa ndisina dzimwe ndisina mamwe mapasi imimi pachenyu mukaenda neni mose munopera kufa saka ndiendesei kwandakapondwa toziva sei kuti wakapondwa kupi takakuona wakandwa mugoti izwi nokubva rauya tuku mhepo ichibva yabuda pafriend yangu usangana naye kurokoza yakutoshevedza vanhu nemasene mune makore avo kuti muzive kuti ndini ndiri kutaura shamwari ichisara iyoyo izwi rakubuda pakovino kuti kwamakuenda kusiriko kana usati waiswa vhudzi rangu muhomwe mako iwe driver nenge kwamuri kuenda beyond deep down beyond deep down beyond deep down varoya vanapiro mumba iwe gokwe inorema gokwe shombe ndo pari kuda kwachipinjelele ichokwadi muri yeZimbabwe pakatwa nezvo ndakapakata ndimakadibe kufamba nenhepo yangu muri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo yaitika panoshedzera kuti pamacheka apa mombe yakapinda mubedroom kwete zvese kumboti bhuru rakazofira kwachenda mbuya rikafura pamubhedha vanhu vakasvika vakauraya mombe ndokuzoidya nyama second round again macheki mombe yakapinda mubedroom yakapinda mubedroom ndokupinda kutsika mubhedha kusvika wachikuka mapuranga ese ndokutaka kudya hembe dzirimo kuchivhomora muwedrop ndokutaka kutsika mabhavhu emaplastiki anga arimo vanhu kunotarisa kudaiso amai vari kudhorobha vasiya imba iri yega vabereki vari padhuze kunotarisa kudaiso vari kuona vada kutovhura dho vari kuona dho rakavhurika kudare vachingorivhura nedho kudaiso vari kuona nyanga dzinoda kubuditsa musoro dhainioroshimweni benefo vakachiwemba keminikiyasha macheke bakete mombe iyi ndeyepamba ipapo ere kana kuti ndepa next door ndopitira pakati peguta reHarare Stone Ridge overnight murume mushure mekumbogara 6 months achipo achidzoka kaona mukadzi akutogara nemurume omwe pamba ipapo hembe dzake dzakutopfekwa nechikomba regai ndisingade kupedza nguva chingopinda kamuchitoro mbisha netombotengesa kane vasawira vedu veplatinum baking and catering tichingopedza chete mobva kamanyudza gejo nhasi voshongora aka